Mufaro wangu muri Zimbabwe kwava nemi muchirongwa chino chanhasi patiri kuenda tichinotarisa rwendo rwatakabva tichirwira kodzero dzedu nezimbabwe tichirwira shanduko mukati menyika yezimbabwe tichitarisa mimanzi iri kurohwa kana kuti yakanga ichirohwa kana kuti icharamba ichirohwa navapaul madzore avo vanova veteran panyaya yemumanzi mubato reCitizens Coalition for Change. Zvinonzi zvakafanana semutezo ziso rinoona zvisingaoni ruoko kana zvisingaitwe neruoko zvinoitwa neziso zvisingaitwe neziso zvinoitwawo neruoko. Gumbo ndiro rinotiza chinenge chaona nyoka ndiyo kaziso. So ndosati tichiti in politics tine magweta varipo vanenge vakamirira bato reCitizens Coalition for Change pamwe chete nevanhu varo. Tobva tatarisawo kune mumanzi vanenge vachitiendatena, kwoitawo vamwe vanenge vachiva as presenters, kwoitawo mapoliticians, kwoitawo maMP, kwoita macancelors, mumwe nomumwe achirova nepake achiita pake. We have human rights defenders also vatinoappreciata vari kuita zvinhu zvakasiyana siyana mukati menyika yezimbabwe. Aiwaka inini ndinokuappreciata imese because dai musipo from the onset, dai izvezvizvi tiri papi, dai shanduko yacho iri papi, but mamiramira mabatsira kuti ZANU-PF inge ichiholdwa accountable. Zvichirwadza zvichirema, regai zvedu tipinde mumimanzi tichimbonzwa kana tichimbovarairwa kuti aiwaka zvinhu zvacho zvinofanira kunge zvakambomira sei. Saka zvirongwa zvatinofanira kuramba tichiuya nazvo pano paAfrican Beyond Television Network tichikupakurirai zvinhu zviri kuitika mukati menyika yezimbabwe. Chishuwo chedu kuti tichange tichikwanisa kuuya 24/7 tichikupai manzi dzakasiyana siyana kana tichikupai maupdates ezvinhu zvakasiyana siyana izvo zvinenge zvichiitika mukati menyika yezimbabwe. Regai timboti turu timbonzwa kuti Paulo Madzore vaiti chii, vanzi haticheuke. Regai titange kurova haticheuke tobva tazopinda pamain song yedu yanhasi zuva rino. Musacheuke baba namwanda ichipita, musacheuke baba namwanda anicheuke baba namwanda kaona. Vana veZimbabwe musacheuke ichipita, musacheuke baba namwanda kauna. Tachamuka, musacheuke baba namwanda.
Zvikaoma sengaba Nai baba ere Tiri Pachirangano Baba Tiri Pachirangano Baba Tiri Pachirangano Chero Zvikaoma sengaba Nai baba ere Baba Zvikatora kuwa Nai baba ere Baba Baba Hi, Phyllis Gatsi. Welcome to this program. Apa patiri kurangarira karwendo rwakanga ruchifambwa narwando rwurufambwa nemacomrades edu ari kurwira kodzero mukati menyika yeZimbabwe. And today tiri kungofara tichitarisa pamusoro perwendo rwatakateerera kuna mukoma Paul Madzore, avo vari kuita zvemimhanzi, vari kurwira shanduko vari kumimhanzika, vachidakadza vanhu pamwe chete nekutaura mashoko eshanduko vachishandisa mimhanzi. Zvikanzi aiwa chero zvikaoma sei tinenge tiripo pachirangano. Hatisi kuzobva pachirangano. Chirangano ndechekuti chii? Ndechekuti zvakarwirwa hondo yerusununguko from pre-1980 zvinge zvichisadzikiswa mukati menyika yeZimbabwe. Takarwira kuzvitonga kuzere, asi mukati menyika yeZimbabwe vari kudya ndo vashoma, vari kuzvitonga zvizereka ndo vashoma, asi ruzhinji rwenyika ruchingotambura, ruchibirwa, ruchirwara pasina zvipatara, vachitadza kuenda kuzvikoro. Zvikoro ndezvevane mari, zvikoro ndezvevapfumi. Saka tiri kuramba tichitarisa rwendo rwatakafamba narwo tichitaiwa tiri kuramba tiri pachirangano. Kunyange zvakaoma, ngatirambe tichisimbisa nekuti kune vanhu vakatanga struggle, kune vanhu vakafamba nestruggle. So ngatirambei tichiridza mukoma Paulo Madzore Chero mukabira sengaba Nai baba ere Tiri Pachirangano Chero zvikatora kuwa Nai baba ere Tiri Pachirangano Chero mukarova sengaba Nai baba ere Tiri Pachirangano Baba Baba Tiri Pachirangano Baba Tiri Pachirangano Chero mukarova sengaba Nai baba ere Baba Baba Chero zvikatora kuwa Baba ere Pachirangano Chero zvikakosha sengaba Nai baba ere Tiri Pachirangano Baba Tiri Pachirangano Baba Tiri Pachirangano Chero zvakakosha sengaba Nai baba ere Baba
Chero zvikatora nguva baba. Dai baba here